Vakadzi vatatu vekuSouth Africa vanogara muHarare kumaAvenues vakamiswa pamberi pedare nemhosva yekuhijeka, sexual assault nerobhari. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media, mafresh ose emunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, please ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaikawo nekusheyawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. Madzimai matatu anoti Diana Sibanda ane 35 years, Brand Lebogang Musipa ane 35 years naTabeth Harris ane 33 years vakamiswa pamberi pemutongi wedare reHarare, Matilda Mazhande, vachipomerwa mhosva yekuhijeka, sexual assault nerobhari. Vakanyimwa mukana wekubvisa mari yechibatiso yebail uye vanzi vaende kudare repamusoro reHigh Court musi wa12 February. Chiitiko ichi chakaitika musi wa25 January apo murume ane makore 20 okuberekwa uyo anogara kumazoe mine aityaira motokari mumugwagwa waLeopold Takawira muHarare. Paakaslowa down achida kunzvenga pothole, Diana anonzi akamanikidzira kupinda mumotokari memukomana uyu achibva abata gear lever ndokuba Samsung Note 20 Ultra yake akabva aburitsa screwdriver ndokumurayira kuti atyaire akananga kuflat riri kuBaines Avenues. Vachisvika muflat muya, mukomana uya akatevera Diana mukati achikumbira kuti amudzorere foni yake. Brandy akavhura gonhi, vakadzi vaya nemukomana uya vapinda ndokukiya. Diana anonzi akabva amusejusa uko Brandy naTabeth vachidhimanda mari kwaari. Mushure mekutora $20 neIphone 6 muhomwe make, vakaperekedza mukomana uya kumotokari yake uko vakanoba zvimwe zvinokosha zvinosanganisira power bank necharger. Vatatu ava vakadhimanda imwe $100 kuti vamusiye aende. Nyagubhinywa uyu akabva avaudza kuti aive nemari kubasa kwake, vakabva vahaya taxi kuti vaende naye ikoko, ndipo pavakazowana $80. Pashure pacho vakadzokera kuguta ndokunotenga nemari yavakanga vaba nayo. Vari pakati pekushopa-shopa, Nyagubhinywa akaona mapurisa achibva ashevedzera. Mapurisa aya akabva asvika ndokusunga vakadzi vatatu vaya, asi imwe mari haisati yarikavhwa yakabiwa.